Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano pachivhitivhiti cheHadzirare 263. Muri yeZimbabwe kana uchangotanga kusvika pano pathis YouTube channel, mudikani kusubscribe mahara utina on the notification bell. Ndine nyaya ndinayo inyaya iyo yemwana uyu ane 14 years. Mwana uyu zvaane 14 years akauraiwa vabereki vake vari kuSouth Africa. Mwana uyu auraiwa nekuti aigara natete vake akabva afa. Mwana uyu regai titaure tichiti mwana uyu afa, baba vake vakadzoka muno muZimbabwe. Vadzoka kuZimbabwe pane zvinhu zvakaitika, vachida kuendesa mwana muMortuary. Makatanga kuitika zvinhu zviri weird, makatanga kuoneka nyuchi. Mwana uyu akatadza kusimudzwa nevanhu kuti vaise mwana uyu muMortuary, kusvika baba vemwana vataura nemwana kuti mwanangu simuka upinde muMortuary. Zvakazokonzeresa kuti mwana uyu apinde muMortuary. Zvisinei, tichairova nyaya iyi tuma episodes. Ndokumbura munyatsoteerera kune vari kunze kwenyika, vari kudiaspora, vari kupi, moteerera nyaya iyi monzwawo, kuitira vaya vamunosiyira vachengeta vana venyu ziva wauri kusiyira mwana nekuti zviri kuitika zvakasiyana siyana. Audio yababa vangu vachisvima musodzi vachichema pathis video, but tichaikata apa ndichakuisirai 1 hour. Ndakuisirai 1 hour ndichairova sema episodes kusvika yapera, nekuti video rese ndine 5 hours video ndopataizoriposta rese here. Saka tichangorova takadaro. Kana muchida episode 2 ndichaona neuwandu hwenyu mucomment section kuti muMortuary tinokumbirawo episode 2 tinzwe kuti zvakazofamba sei ende nyaya iyi yapapi, kutaura kwatiri kuita zveizvezvi mudariro. Kana une nyaya yako yakaita sei, kuti une nyaya yako yawakasangana nayo yakaitika kwauri ikoko, namba dzangu hadzitengesweka, ndo dzinonge dzichibuda pascreen, dzinenge dzakanzi Hatirare contact plus 26378 dzichienda dzakadaro idzodzo. Much love. Zvakatanga izvi zvakatanga isi last year pazvikaitika. Zvakaitika sakudai ndakanga ndaenda kumusha ndichibva kuSouth Africa. Ndaenda kumusha, mwana nemudzimai akanga asara kuZimbabwe. Ini nemudzimai tiri South Africa, ndaenda kuZimbabwe. Saka ndaigara kuGweru. Ndiko kwaone mwana, ndiko kwaone mhuri. Saka ndaenda kumusha kuDande kuGuruwe. Ndikati sezvo ndagarisa ndisingaenda kugani bona munoona vamwe. Saka ndipo ndakasvikako. It was around October. October, precisely October. Saka ndasvikako ndagara, akabva ati ano iwo inda unosarudza sezvo mwana wako iwo auye kuno kubhuya kwaiuye kuno. Ndakati aiwa mwana ari pachikoro, aita zvechikoro, ndinoziva seplay munhu andazvo zvokutamba. Saka handimutendere kuti age yake pateenager age handimonitor zvakasimba taita zvechikoro, because akaputadza ipapapa atomutadza. Zvakanzi aiwa mwana afana kunge achijairira nevamwe ngauye kuno. Ndikati aiwa titomuronga kuti atobira kupi kuSouth Africa. Ndine naye kupi South Africa kwatoshanda tichiona padhuze. Zvakati ukasvike kuti muende. Ko zvakadii? Anga ari tete namai. Tete agadzire inyu namai nyakubereka. Nyakubereka. Mwana watutirane zvake uyu mwana ane makore mangani? Uyu ane 14. 14 years mwana uri. kuGweru maigara kupi? kuGweru taigara kuAscot. Alright. Ndere mberi. Saka bati aiwa ini ndiri clerk pachikoro pandinodzidza apa anga richaurai manje last born yemhuri patinobereka. Saka ndinogona kuita se kugara naye. Ndakati aiwa mwana asina kubva aita grade 1 aina chikoro, haana afamba malong distance. Saka indaiziva nokuti ndakakurira kuDande. Pachikoro chandaidzidza kuti kure sei nokumba. Ndikati kunogara zviite kuti afambe, because mwana uyu haana kubva afamba kana aivhe 4 kilometers kuenda chikoro, kana 4 kilometers nekudzoka. Ainge aidzidza padhuze kubva achiri ECD kusvika form 1 da. Saka aidza passport secondary. Aiwa, aigara ndi kuGweru, akadzidza paNarani kubva
from kuba grade 3 to 7. Grade Naran Yeah, Naran. Okay. Akazoenda kuti. Yeah, akabaenda. Abapo akabaza azinda pa best. Pai? Best in town. Best college in town. All right. Yeah. Saka ababa best college ndipo patazo transfer. Isitaita ano askoti achagara kwaskoti gachi achigara naye ku town. Because kudizo nechikoro ari mu town. Tataka tagara mu CBD in town kudizo ne best kwaidzidza. Saka taronga kudaro tabvata ndiri kumusha kudaro ndakati zvakanzi nataura nzadzi yangu ni last born inini ndiri SDA pachikoro. Saka makatenga mauniform nezvese zvake zvechikoro inini handinayo. Ndakati munogona here kugara naye. Saka nzi aiwa no problem, hapana problem, munhu anoteerera munhu anodii. Ndakati it's okay. Saka chiregegai kuti ndimutransfer asi hachamuti pane zvinhu zvakuti ari kuchikoro ndichaya naye muna December kuti agotanga January asi achatanga form 1 haachaenda form 2 aita form 1. Zvakanzi alright. Ndabva ndaenda kuGweru ndaronga kuti mwana achiuye kumusha ndamutumira mari. Hatati no mari pachikoro nzvimbo yakamira sei, nzvimbo yaita sei. Zvakanzi aiwa nzvimbo yaita pasara mauniform yake chete nemafees yake. Ndikati it's okay. Ndabva ndatenga ndamutumira mari. It was 320 US. No iyi mari iyo akabva mari nemudzimai futi kubva kuSouth Africa. Ndakati inini sezvo kuko ndakubira kuenda South Africa. Saka atumire imwe mari kuno nemenechi yekutenga mabhegi nebhutsu. Ndikati it's okay, zvinhu zvichauya nebhasi. Saka ini ndakubira. Saka it's okay. Saka pane basa randikaona rakazondidelaya mwana. It was ndakuya kuno South Africa. Ndakati handigoni kuti ndisiye ndisati ndanzwa kuti awana here nzvimbo kana kuti aishaya. Saka nguva iyoyo ndanga ndiri kukadoma naShooters une mukoma wangu. Tiri mumota akabva atofona no hanzvadzi nzvimbo yawanika. Ndikati it's okay. Afara here pachikoro pacho. Zvakati aiwa pachikoro pacho apafarira. Ndikati it's okay. Zvinhu zvose mabhuku tabva tatenga. South Africa kwanga kune zvimwe zvinhu zvakanga zviri kuna nhasi zvechitoro zvirimo kuno zvechikoro. Mai vacho vabva kuti no sezvo ari ko akaita form 2 then anenge amatured then uzoya kuno uzodzidza kuno. Ndakati ndi hunhu hwokunoku nehunhu hwake iye mwana hatizomugoni vana vanongoita zvimwe zviro havana control. Saka zviri nani kuti azoya kuno akuita tertiary education. Namazvo akati it's okay. Saka taita saizvozvi mwana uye akabva kuti akudzidza good accommodation. Mwana arikugona. Mwana atransfer kubva muclass B muclass A. Mwana anorumbidzwa pachikoro. Mwana is very intelligent. Along zvose anga ari mapositive results andainzwa. Saka ndati no sezvo iwe uri kugara natete kupi kuti nekuchikoro asi maweekends chienda kuna gogo unovabatsira because gogo wati vakura. Mwana akabva ateerera saizvozvo. Ndakubvunza mwana ari kuita sei. Zvakanzi nagogo mwana akuteerera. Saka ndakati ndimuisei pafoni. Zvakanzi mwana ari mumunda akusprayer. Ndakati aiwa mai handidi kuti mwana aspray. Eji yake kuti spray handitodi mubvisei mumunda imo. Zvakanzi aiwa haisi very careful anoziva. Ndakati aiwa mubvisei mushedzei pafoni. That moment time namushedza ndakati chigeza handidi kuona wakabata spray. Pange ari mafoni call. Handidi andoziva mushutoko unouraya. Ndakati handizvidezvo izvo handizvi rimwe basa rinosereriti asi nemachemicals no chitosiya.
akabati haitokei zviri right kabati ukuteerera izvo ai chikoro kanjani mabhuku kuverenga bho akasofonera tiketi wacho aigara kujuru chena apanga adha kuna gogo ongaenda maweekend itoitwa anzi Friday Saturday iyoyo asi akanga auya iri Friday Sunday manheru mavasi 4 ndiriwo kwasungira kuti azoenda kujuru chena kwaizodzidza kubva Monday svika Friday then wodzoka kutuku ndikati ai kana zviri right zvakanzi ndeti nditengere bhasikoro kana ndakuya kuno ndinga ndiri right ezozvo bhasikoro andoshandisa ndishandisa bhasikoro ateti ndikati aiwa no haisi problem iyo bhasikoro haisi problem asi bhasikoro ndezva kuti you are playful ndakakutengera unoverenga here kana kuti unoita basa uchiteerera bhasikoro ririko ende South Africa mama wako wakakufonera wakakuudza kuti bhasikoro ndakatotenga kare ndikati no problem saka pakanga paita runyararo pazvinhu izvozvo handinazvona mapositive ndachimbofona mwana it comes nomusi wa8 March nokunga picha andikambosenda yainform ikakiyeni the first day rake ari pamusumbi kana mwatarira pazasi pai pakanzi chiiteo pane madhesti efoto akatorwa mapast 2 the first day rake ari pachikoro saka zvose zvake zvifamba zvakanaka mapositives papasi papasina zvaifunga zvose ndaifona chichiva chiwati it comes nemusi wa6 March ndipo patanga kuita zvinhu zvose kushanduka 6 March zvakanzi mwana 6 March zvakanzi mwana aita se avhunika gumbo ndikati asei zvakanzi hatizive ndikati hamuti hamuzive ini mune mwana muti hamuzive sei muise pafoni hamuisa pafoni ndikati kuiwe chii zvakanzi isi maina ndangonika chete gumbo asina kuvhunika kunyika chete kwandakaita haijambo ndikati haitokei musikazosiya musikazo zvakanzi pari kudiwa mari x-ray ndichiongororo ndakatumira $56 yabva yakanonoka kusvika $56 yakanonoka kusvika yakabva yaita apa itwa 7 vaya vatumira mari yakabva yasvika musi wa9 watora musi wa9 wabvaenda naye kuchipatara musi wa11 wabvasvika musi wa11 kuchitsungu ndikokaenda kuenda kuchitsungu wabva aprosita mapepa zvese ndakati no ndipechi foni nditaure nemwana saka along zvefoni izvi vaiita kumulimita pamakosi takenge tisingazive zvose zviti ailimita pakosi ngati mupei foni ngati haufa tariraiona nawe I have a bundle ndaitifungidzira kuti uchange uchinyora matest ezvinotarira muna April unogona here kunyora matest because ezvozvo kana waiswa plaster that's a month zvakanzi adate isi minor kana even kuchoka harina kana kuvhunika harina kunika chete ndangopiwa 2 weeks 14 days ndikati 14 plus 10 mazuva mangani zvakanzi akakuti ma24 dedi 25 ndipo pani kubviswa plaster ndakabviswa plaster dedi ndogara kukazhira vamwese plaster medu ndogara kukazhira vamwese no problem handina issue iyoyo ndinokumba kutovereka ndikati it's okay kana wadaro unondifadza because ndiri kunongokuti kusacrifice kuti iwe udzidze what I want kuti iwe udzidze chete zvimwe zvose zvokuti chichi ndokuti unongodzidza chete zvakanzi no problem date handi disappoint ndikati it's okay ndakati gogo zvakanzi aiwa nagogo wacho aiwa mwana ari kuvereka ende nguva zhinji dzake panapa kana vanhu vomaraini havatomuzivi vatoti ashambisika kuti pana wenyu ndikati all right it was so positive vatumira ndikati no x-ray yake yakamira sei zvakanzi aiwa harina muvhunika bhonzo angopera unongoti yanika ndikati it's okay
handina kuziva manje kuti aitaura nguva yese yene kubva musi wa16 kubva musi wa11 kudaro it was clear. Ine handina kuziva manje kuti kubva nomusi wa16 kusvika nemusi wa21 avaitaura nemunin'ina womudzimai wangu vari kuno South Africa iwo tete man. Saka vaitaura vachiti udzai mai nini vaitaura mudzimai wangu akwire bhazi auye before Sunday. Apo ini information handitoziva kuti kwari kupirone mwana kuti ari muklasi ari kumashops handisokumuudzwa kuti ari papo kana auya mamutaurira ndinotaura naye handina kubva ndapiwa access kubva abva chipatara kusvika musi wa21. Saka ndakazofonerwa manje nemudzimai zvikanzi ko ndikufanira namai inini vakutaura natete vari kuti ini ndiuye koko zvechimbi. Ndakati sei? Zvakanzi vari kuti hanzi ndiuye koko zvechimbi before Sunday. Ndakati before Sunday sei vakupa muganyo before Sunday? Because mwana ari kubviswa plaster musi wa26 before Sunday bii. Zvakanzi makamutaura nemwana ndakati I'm trying kufonera tete ndiwataurira tete vari kuti mwana kana achinge auya muchataura naye. Ndofona usiku kunzi haiwa apa nguva inoharara. Saka handisi kuwa mukana. Hanzi alright. Sega indione kuti ndotaura naye. Mainini wakabva wazofona kwandiri zvakanzi ubamukuru zvimbofamba sei? Kati kufamba sei? Zvakati tete wadai. Tete wavo semupetete yanzitaurai havasi kunditaurira ini asi autaurira iwe sei? Zvakanzi ndimanyorera kaita zvinhu. Saka nemusi wa21 ndakari mapast 5 I was in Kadoma apa ndaitirwa construction anonzi Dzambara patairwa construction. Ndakati shamwari ona ndatumirwa picture yemwana apa akazambarara makumbo so unga I sent that picture to you. Akazambarara makumbo so ndakati ndatumirwa nemunhu nemwana echoti dedi musaudze vanhu kuti ndinda kutumirei picture. Ndakati sei? I was confused. I was disturbed. That the very moment of time ndiri pabasa ndakatongo pamusoro pescaffold ndakatotisiya that building ndamudza contractor wedu ndakati anosama inini I'm now going. So ndisema hii mari andiri over the weekend. Ndakati no iba ngari Friday. Ngari Friday. That is that day it was Friday. Mari weekend ndakati chama ndina kana une mari chitondipa kuti ndotoenda. Saka no papa zvozo mari asitapinda asatapinda mari. That moment ndakatogadzirira kuenda kumba kwadaigara ndamubhazi. Ndakasvika muHarare roughly past 1. Harare past 1. No, ngoti mvuru mapast 1. Uzati Harare mvuru. Ndabva mvuru. Mudzimai akabva tumira akanzi masvika here? Ndakati handisati ndasvika. Ndakati kana masvika mundiri kutaurira condition yakamira sei? Ndakati handisati ndasvika izondipa mvuru toshava transport okay. Ndakagara mvuru ndakashaya transport. Ndakabva ndazikwira mwana taxi ndichienda kuGuruve mira ndiri pafoni ndichienda kuMushumbi. Ndipo pandikasvikapo mapast 2. Saka it was ndichisvika mapast 2 ndakanga ndichisvika ndichitoti mwana ndinotora mwana ndiende naye kuchipatara. That's the aim. Nditokwira naye kuchipatara. Ndakanga ndataurira Chris Zuzi
ndaenda tendamudza because ndiyanga kangari arani mumashops ndati no mwana ndichitora saka havana kunditaurira condition yemwana manje because all along zvinhu zvese zvaitika zvaitekete kufona but hapana munhu aititaurira the actual condition mwana kanga kakamira sei junior thank you saka hapana munhu aitaura mamiriro akanga akaita mwana ndikati it's okay ndasvika kezi saka ndakaona mwana manje jere ndati ndikasvika ndafana tena nditsoka ndasvika mushumbi kusvika adait about 10 kilometers kwataiziva kuti mwana ndiko kwaari ndwa 10 kilometers asi mwana aidzidza kumushumbi zvakanzi zvaari aine plus ari kupi ari kuadiko tafamba netsoka ndifamba netsoka pandikasangana nani natosi uri kuenda kupi uri kubva kupi zvakanzi ndibva nemwana kwahabhari ndiye nenenzi habhari kuno muprofita ubva mwana kuno muprofita ufanira mwana wechipatara sei zvakanzi tatobva kuchipatara ndikati ndipe makadhi acho anaondaridza makadhi acho ndikati ezvinozvi ndauya ndotora mwana uyu saka zvaunochiita manjewo chienda nemwana nemudhudhu iwe nemudhudhu ende paklinika ave padhiziva kushumba ndikuya ndotora mwana ndoenda naye kumusoro kuguruve ndatora ndomutora saka apa handisi kuziva mai varipo here mukoma varipo zvakanzi vari kumba ndakabva aenda kumushumbuke apa ndiri munzira kuenda kumba kunga kune mwana ndakati timenei uchi pachipatara ndakabva aenda naiwe pachipatara payo ndaenda kumushumba handina kuziva manje kuti kuchipatara iye handina kuenda kuchipatara akabva adzoka inini ndiri munzira ndikuti mwana kusvika kumba ndakati amukoma bless more ndiye second born takaberekwa tiri 10 mumona tiri 11 3 girls 8 mwazoshaya mukomana haiti ite tender age mukomana akanga ne 2 years second born ndakashaya saka izonzi 3 girls 7 boys ndiyo mamiri akaita mumwe saka iye akabva auya saka ndanzi yakabva akakwira pamudhudhu nemudhudhu ichena mwana apa mwana angati ayelo makumbo nemaoko ndomubvunza mwana aingochema kochii wati apape toziva wacho ndaita tikufungidzira kuti akarwa nemudhudhu akarwa nemudhudhu sei kupi nani zvakanzi ndipo patikufungidzira kana kuti chiwani ndipo patikufungidzira ikati it's okay rega ndinonzwisisa vakuru vari kumba apo handamboziva kuti the whole team was teamed zvakanzi svika kumba blessing second born wavakuru zvakanzi acharonga kuti uchienda nemwana kusambia tatekesa mombe uchienda nemwana kusambia zvakanzi nemamiriro akaita mwana ndinosvika naye here apo ndandadauna mai ndina blessing it's about 200 meters kubva panogara mai kati ndosvika naye here chii chakaitika pane mwana nditsanangurire zvakanzi mwana hatizivi ingora musikanzo kana kuti chivanhu hatizivi saka zvakanaka kuti uende kusambia I was confused nerudo rwandaifunga nawo handafungidzira kuti pane foul play ndikati it's okay saka ngatichironga kuti ndichimhanya nemwana kupi kuchipatara takamirira kuorganiza kwenye kwezambia ndabdaudza mai mwana akabva atouya manga achibva kuti kuchipatara zvakati nemwana muende kuchipatara ndikati it's okay ezvinozvi wapera mafuta ko zvakanaka kuti nditsvage mota mwana aende kuchitsuwa that moment of time ndakutsvaga motikari ndakutsvaga mota handizivi kuti akasara chigwina here kana kuti akasara achiita sei ndipo ndikafonerwa nehanzvadzi dzangu mhanyai mukoma siye zvamukuita zvose ndabvangoti murume anga nemudhudhu ndakati shamwari ndipe mudhudhu wako
zvikanzi chii ndakati mamira akaita zvinhu zvangu hazvamira zvakanaka. Ndakasvika zvikanzi mwana ndakasvika kusitora mwana hakuna naKristu. Ndikati Kristu chirova mubvudhiwo indokabata mwana chitobvanya kuti tsvuku because handina kuziva information, hapana information yaiitika kana kuti yandainzwa kuti mwana akaita sei. Ndasvika kuchitsungu it's about kubva pamba panga pane mwana asvika kuchitsungu, it's about roughly 20 kilometers, but at a distance of about 15 kilometers mwana akabva aita liquid form. Munga ndipakashayira mwana haana kana mbogwinya kana kumbodii, asi nguva dzese ndaingomushedza Wayne dead tichisimuka zvikanzi dead. Nguva yangu yakwana zvokuti kuenda nekuchipatara dediya musapedze nguva munozviremedza ende munoremera. Ndakati kuti chii? Zvakanzi dedi. Ndakati chii chakaitika kwauri ndiudze. Zvakanzi dedi mamanonoka asi zvaita zvakanaka kuti mauya, asi vanhu vakaita zvinhu 1 4 1 murume 3 vakadzi. Ndati zvei zvakaitika? Vanhu vakanga varipo vose, mhuri yese akanga yakaungana, asi apo ndaitaura ndakapfugama ndine mwana handina kuziva kuti yakange vanhu vakanga vakavaripo vaitotiretena mwana nehuso ine hapana ndaiziva. Mwana haana kutaura chinhu. Ndati okay, ngatinamate tisati takwira mudhudhu. Ndikati mwana wangu unoziva kuti uya aine Christian society, takakura muChristian society. Ngatinamata tanamata. Mwana wangu akabva anamata kuti maita zvakanaka, mandibata kuti maita zvakanaka, asi tikinisane nendechipatara. Ndati ndikuira mudhudhu. Ndakamubata pamudhudhu. Chris mune wangu achirova mudhudhu. It's about 15 kilometers. Mwana akabva anosheka. Takangosvika kuchipatara Chris akabva adzoka. Saka lucky enough ndakasvika kuchipatara ndichiona doctor akamuisa plaster. Ndiye mwana akauya pano. Mwana akauya achifamba pano. Mwana uyu taitoti tikudzidziswa nadoctor panapa. Saka chii chakaitika pamwana? Ndikati ini handizive, ndotori baba vacho. Ndotobva kutosvika izvino zvokuti angazive zvakawanda pamusoro pemwana uyu ndicheche vacho. Zvakanzi varipi? Ndabva ndati ezvinozi vari kumba. Ndatoya unonzi masvikiro endaita panapa mukomana wamunhu wangu pamabvunza kuti kadhi rake riripi ramungamuadhiresa. Ndiyo kadhi ratakanganwa kumba nekumhanya-mhanya kunga tichiita. Saka ndiro adzokera motora ndati kadhi. Ndichitaura manhengi nadokta waya zvakanzi baba, unfortunately mwana ashaya. Ndikati all it's okay, timuvharai sezvo tatarirei kuti ari pachena, timuvharai. Ndikati ndakatora jira ranga ndinaro musecho ndabva mukava. Ndikati dzine machirai. Ndikati it's okay. Ndikati ezvinozi ndiri 1 kuno kuchipatara. Hazvigone here kunge ndichita kuti mwana mamusa muMortuary. Then toorganiza kuti zvoitwa sei further on. Because pari panguva inoyi handina chandati ndaronga kana chandati ndaziva kuti uribata chii. Ezvo ndiri by 1. Ndikati it's okay. Saka ngatidai ngatisiye maisa mwana muMortuary. But panapa pachitsungu it's unfortunate kuti hatina mafriji edu hasi kuchatoshanda, hapana magetsi. Ndikati no, ndicharonga kuti mwana transfer kuti aende kuGuruwe muMortuary. Guruwe muMortuary is about Chitsungu, almost about 80 something kilometers. Ndikati no, nhasi magazi mutora nhasi hamuna macharges, kusimagaya mangwana munenge mune macharges. Ndikati it's okay, pari zvinhu zvandina dzizeni anogona kunge ndichironga, ndoda kuti wakumba then ndoavudza. Saka that moment of time zvakanzi no, handei kutomisa mwana muMortuary. Pakaita
zvishamiso zvokuti handigona kuzvitsanangura kuti chii chakaitika. Tasvika padhoo reMortuary pakazara nyuchi. Munga dhoo reMortuary it was double doors. Pakazara nyuchi zvokuti papasingapindire zvezi maswams bee anoita anongofamba then anongonamira kuti anenge ari akawanda swamps kuti anasingavhuriki. But vanhu vakati baba muMortuary attendant neformer nurse toita sei honai nyuchi hadzina basa, mwana afa chirega inini kana chiniuraya zondiuraya ndamudavhura madhozi aya. Nyuchi dzedu dzakangoti senhunzi ndavavhura madhozi aya zvinobata train ndapinza mukati memuMortuary train ndabva ndati ko zvamungoramba kupinza mukati handiri munopinza zvakanzi tarirai nyuchi dzinogona kutiruma. Ndakati hadzirume munhu nyuchi. Saka it's about 10 minutes wakamira. Ndakati nyuchi dzanyarara dzadzoka futi pasame position pamusoro pedhoo. Ndikati pindai hamurumwe. Kabva wapinda. Comes pakufundisa bhodhi yake kuti chichise mukati mefriji. Manesi akatadza. The board of 14 years akatadza. Kusvika ndataura ini ndakati handisi kukutiza mwana wangu. Tarirai ndakakura ndichimuti dheti. Nguva dzose aingosheedzwa kuti dheti kana even namai vacho kana neni kana even omaraini aitoti dheti wabaweni ndemwana uyu mwana uite dheti wake. Saka ndakati no dheti handisi kukutiza ende handisi kukurasai. Asi tarirai panapa pandiri ndiri hwani. Ndinokuisai sei? Ndogara nemi sei? Ndoronga sei? Nditenderei mangwana ndokutora. Chimborarai pano nhasi. Ndakabata tray ndiri hwani ndabvaisa mukati mumafriji. Ndiri hwani. Zvinyonyoro kwa ndovhara mukati. Ndabva manesi akabva it's okay. Munogona kuronga kana maronga mozotudza. Ndichibva ikoko ndipanesangana nehanzvadzi ndichipinda muchipatara. Akanga aine mandate yekunge aine mwana wacho akakumbira mwana wacho akanga aine simba pamwana kana mwana ariko. Ngati no doctor uyu ndiane good explanation zvakaitika zvakawira mwana. Handina kuziva kuti ndikutaurira munhu akaponda mwana wacho kuti aite mukana aende kuna doctor afangane nadoctor. That's the major mistake yandikaita. That's the painful part of it. I feel regret. All along zvichiitika kudaro I was confused that mai vacho ndivaudza sei. Because tisati auya mwana kumusha takanga tine debate yekuti mwana adzidze South Africa. Inini ndakati no achiri mudiki mai vacho akabati hazvina basa. Saka ndakanzwa mwoyo wangu kurwadza. Ndakati dai ndakachena. Saka ndakapa dzokta mukana wekuti ataure nemhondi yakaponda mwana wangu. Mhondi yakaponda mwana wangu yatora mukana uwo wokuti it's free. Saka wapinda mukati meroom aina Kelvin Nyamasoka taurai zvose nadhokta wacho. Ndakati zvose izvi Kelvin Nyamasoka tinomuti sekuru because mwana wehanzvadzi yamai vanogera mutuko mumwe chete vanovatembo. Ndakati pamwe zvinhu zvakaringana handina kuziva kuti it was my negative part of it. Kwangu ini kwanga kutodyiwa. Vakataura zvakataura vakapedza munhu akauya pamberi zvakanzi hanzvadzi ndakuronga kuti ndoita sei. Ndagara padombo sei. Ndakati ndinokumbirawo pepa radhokta. Hanzvadzi handikunokupa pepa radhokta parismuki
nezvamuri nemamiriro akati anenge kupa. That's okay. Adi wafonera here. My grow up. Saka handisati ndafonera. Ndipo wafonera. Ndafonera mudzimai. Foni mudzimai angasikabatikira. Ndafonera mainini. Mainini akafanira. It's unfortunate. My son passed away. Ndakazokubatikana. Saka ndaita saizvo zvakafonera. Mudzimai akati handigoni kusvika nhasi. Asi ndinoona mangwana. Pamwe ndinogona kusimuka mangwana. Kwezi nhasi kwandiri kwacho. Handizogona kusimuka mangwana. Ndikati okay. Chiita kuti ndione kuti tobatana sei. Sicho ndiri kuno. Ndiri one. Saka ndinogona kutadza kufunga. Ndikati okay. Handina kuziva kuti all along waitaura kuti tina mainini vachikonefenza mainini. Mainini vakabva vafona vakati vaitaura nemi wani. Imi masataura nemi sei. I feel confused. Ichi chinomboitika. Dambe ndasvika kumba, abudaiva kuchitsunguta about 20 kilometers. Zvasvika kumba. Kumba uye ndisvika kumba. Ndinotsanangura kuti ndasiya mwana muMortuary. Saka what do you way forward? Ndakasvika kumba kwati wawatofamba nedare. Vachironga kuti mwana avigwe mangwana. Ivo ndikasimuka ndikati muri kuti mwana avigwe mangwana sei? Saka kuri kupisa. Ndikati aiwa ndataura naRafael first born. Ndakamuudza kuti situation yemwana yakamira sei. Ndikamuti ndoda kuti mwana aende kupi? muMortuary kuGurube. Then ainomuMortuary kuGurube. Then way forward. Mai vacho paanouya. Ndipo toronga zvimwe zvebherewa yake. Ari zvinozvi ngaaende kuGurube. Zvikati hatina mari yekuti bhodhi iende. Ndikati no problem about money. Mukoma taura kuti pane mombe dziri mudanga. Anzitengesai mombe dzavo 2. Saka mombe idzodzo dzinokwana kuti bhodhi iende kupi kuGurube. Apa first bona ngari Rafael anogara kunona Tiloni ikoko. Ndiwo kakafona kuti ainotengesai mombe muri gadzire chi mwana aende kupa nzvimbo yakachengetedzwa. Tione kuti zvoitwa sei. It's okay. Saka svika apo zvakanzi na Blessmore handina hamuna mombe mudanga dzinotengeswa ende hamuna mombe dzavo. Now confusion. Ndikati muri kuti chini? Zvakanzi aiwa ngatimufonera kuti hakuna mombe dzinotengeswa. Mwana ngavigwe mangwana. Rufu rakagara madays. Cost vanodye chii. Ndikati no yekuti vanodye chii kana kuti vanozodii. Haisi problem iyoyo. Bhodhi ngaende kuMortuary kana Mortuary then zvinhu zvose tinoronga tati vanhu vese vemhuri vakabva vaparara. Saka ndahazviti kana vadaro chironga wega rufu rwacho. Ndakasara ndiri one. Ndakasara ndiri one kudaro. Ndabva tatanga kufunga. Apa I was confused nerufu. Apa confused nesituation yapo on the ground. Nafonera mudzimai ndakati no situation ikuno kusitafu. Usanonoke dai zvichigona. Utenge uri munzira. Because now I'm confused. Ndogona kutadza
kuona kana kutadza kuziva kana kutadza kuita ani Jehovha. Maina vakati situation ina sisi kuno ainomira zvakanaka. Tatoti vabatsirwe kuti vakwire. Then we paid the bus kuti vaconductors vamuone svikasvika. Yeah, situation iyoyo I understand it, but inini ndichimanirana mapast kwaukedza mapast 1 ndichenda kumusumi ndomirire ndokwira bhazi first bus ndomugashira pambari because situation yamati ari kuti agosvika kuno pamwe anogona kutadza kusvika saka it's okay itaise kudaro ndabva ndaronga nandisina hembe yanga ndinaye yandikabva nayo kuti ndikutoa mwana ngairi 1 ndangoiwacha ndangogesa ndangoigesa isati yaoma kumapast 11 usiku ndomwe pandikaita zvinezvo ndabva ndaudza mwana wabamukuru anenzi Tekshua Zuzi ndakati wona tarira ndiwe wega wasara pano tarira vanhu vese vaenda but handizivi condition yandinayo ndinogona kunge ndichidonha kana kurwa nemotikari asi chinangwa changu ndoda kunogashira mai guru wako shingo dzavo dzokuona mwana uyu kana nini unoti ndangosvika ndangoona zvakadai sei mamiri akaita ndangosvika chikashirwa nerufu handina explanation yandikuziva asi iwe ndivagona kumira neni saka uchigara pano uchiona kuti zvofambiswa sei ndakatadza kunge ndichiuya ndakatadza kunge ndichisvika ndione mandate yekuviga mwana ndakwira ndabva ndaenda saka ainifonera mwezi bhodhi yakabva kuti tsungu yabva yauya pamba the following day ndipo pandikazoenda ndadaro mwana akabva apamba ndatora bhodhi yekuti tsungu vaitoti nobva hatina magetsi saka mwana akapamba pamba bhodhi rere hana kuda se hana kuda kuendeswa kuMortuary patsika upamba kuti aende kuMortuary ndikati it's okay but zvamukuita izvi it's beyond my capacity zvakanzi aiwa isusu tinogona kudai kuti mwana achengetedzeke zvakanaka saka tinogona kunge tichimuchengeta zvakanaka akati no apanga ari bamukuru blessing wanga auya apanga ambotiza apanga auya achioda kuongorora kuti ndiri kutenda kuti mwana avigwe ndabva ndaita mwana avigwe ndabva ndaenda ndasvika pambari mapast 8 saka nemugumai no shama tinayo time zvakadzokwana vanasekuru ngati vanasekuru ndavafonera vamwe change chivatora pabhindura pamazuva vamwe ndavafonera but situation iripo tarira izwa makonzi ari kuti bhodhi yafuta ndesituation iripo saka totodi vana sekuru past 2 tadzoka kudandike guva ranga rachena no problem body viewing tikati handizive mwana chimutora kuti kuMortuary airatidza semunhu mupenyu haana kuti haana napedzi kuchinja but the moment patikavati body viewing kudai zvinhu zvese zvanga zvatochinja zvekuti kana mai vacho vanhasi vanototi
ndikuita sei ndisina kuviga mwana wangu, ndikuita kuti asiriye. Ndakati ndiye ndasvika vana vechikoro vaungana, vanhu vese vaungana vatomirira kuti vaumirira isu vaenda kumakuva. Svika pano ndakati mudzimai ndinyaya yakaiti ndakasvikawo ndakaona zvakadai, mwana akazopfirawo mari maoko mangu ndimamiri akaita namusanangura. Saka takagara pamba apa kwenguva yakachirebei about a month. I was not understanding it. Umwe nemumwe aitaura zvinhu zvake, vachitaura kuti no nefunga zvakazodai, nefunga zvakazodai, nefunga mututu. Saka vanhu vauya panapa vachiti nefunga ndiye mwana akarwa nemututu mushungu. Mututu sei musina kuenda kumapurisa kana arwa nemututu? Hatina kuzoona, hatina kuziva. Saka trust yandange ndina tete vaichengeta mwana, ndakavatrasta kuti kana even zvinhu zvizhinji zvaiita kana even polisi whatever vaigona kusvikavha izvozvo. Ndakati saka tete todii, ndakanzi ndiye situation iri panapa. Saka mandimamira kacho tinochema mwana uyu yakaita sei, havana kunge vachinditaurira. Saka tagara pamba, mudzimai akatanga kunzwa manzwiranzwira, kabvati ini kudai mambonzwa kuti mwana akambofamba chicha akambotora mwana. Ndikati no, nyaya iripo ndeyekuti foni yandikasiya ndiye ine vanhu vandinoziva vanogona kutibatsira panyaya dzakadai. Saka kana inini munoti mwana akaita sei? Ndakati I'm confused. Ndakati ndikuzviona kuti you are confused. Ndini ndakange mudzimai akatosimba pamwoyo dhanini. Ndakati zvakanzi aiwa imimika simbai. Ndakati noti simbai because haunamboona mwana. Dai wakaona mwana hauda. Saka takagara pamba nefunga tagara emani. One day ndipo pakauya tete vaya zvakanzi inini muri kuvhunza kuti bhuku rechemwa. Ndakati ndinoda kuona kuti Wayne akachemwa sei, vanhu vakamuchema ndanani nani. Saka ndinoda kukumbira bhuku iroro kuti ndione nezvakaitwa nevana vechikoro, because handigona kutenda chikoro ndisina kuona kuti chikoro chakaitawo sei. Vana vechikoro vangu vari panapa, ende vana vechikoro vose vamwe zvakaita ndakazviona, asi pane kadhibhokisi rezvinhu zvakauya nevana vechikoro mungaita mabhuku, sipo, masefi, vana shamwari dzake zvakazara makadhibhokisi. Saka zvakanga zviri mumba izvozvo. Saka hanzvadzi yaiuya ichimonita kuti zvinhu zviparadzwa, hembe dzake dziparadzwa. Zvakanzi munozvichengeterei? Handiti hapo munozvichengeterei, ipai vanhu. Ndakati no, inini mwana uyu mafiro akaita haana mufa zvakanaka, saka ari kunokuti kuzviparadza izvozvo. Ndakazviparadza zvinoratidza kuti ndagutsikana kuti akafa sei. Nanhasi zvinhu izvozvo zviri mumba zvandikutaura izvozvo. Vanhu vakabva atete vakabva it's okay, asi bhuku murida kuti modi. Ndakati ndoda bhuku iroro. Zvakanzi bhuku rina baba Josiya. Saka baba Josiya mumwe mukoma wangu watotisa bhuku mukati mehori. Zvakanzi ndeyano bhuku. Ndakati it's okay, yaradza dina paenda unawaona. Ndakati mukoma ndauya ndoda kuona bhuku rakanga riripo kuti zvinhu zvakafambiswa sei parufu, because handina kuzviona. Hapana chandaiona nanhasi, hapana chandikuona kana kuziva. I'm confused. Zvakanzi it's okay. Bhuku ndakarivhunda kuti rinani, asi bhuku rinani rine muzukuru anonzi Philip. Apa mwana we100 uyu nyakuponda, mwana wake mukomana.
ndiye akanga aita kunge sedunzi aimirira parufu achiita chaya chimhanya nchichwacho. All this information iye aitoziva kuti chii chakaitika. Ndati it's okay. Ndabva ndiri kumba kabva auya ndikati shamwari ndoda bhuku. Ndikati bhuku inga vane makaudzwa vane kuti bhuku riri. Ndikati ndiri kutaura kuti kudii iwe. Ndajeka bva ati no yanike mukataura nyaya yebhuku. Ndikati hanzvadzi inini ndinorova munhu kana makuda kusebenza ndakukurovai pano ndinokurovai kurovesai chaipo chaipo. Ndiwa ndifumi ndiri kubva ini ndaudzwa kuti uye nane bhuku haana bva aindisa bhuku racho kunani kwaiko rinofanirwa kunge richiendeswa. Wakati chimira ndidhaive mubvunzo pamwe riri kumba ndabva ndakabva nepeji. Ndikati it wasn't a page, it was a book. Hazvisi abvanga azvinyorera. Ndikati mudzimai akabva no mota noise siyai zvakadaro. Chii chamanguda kunge muchiita? Ndikati aiwa tete vaya vakabva varamwa vabvaenda kutsango jeni kwavanogara. Vacho vaichengeta vanga vari custodians my son. Ndabva ndati it's okay. Saka takasara takanetsana nani nemudzimai. Ndinaya kutoti zvoita mumwe ndakukufurirai kuti munetsana nehama dzenyu panapa. Ndakati inini handisita zvinhu nekuti wekutaura. Kana iwe ndogona kutokurova futi kana uchipinda nyaya dzakadai. Kana ndaiwa zvokuita mumwe ndokufurirai. Ndadaiwa mudzimai akabva ati inini kana ndodaro ndakumwa mushonga ndotera mwana wangu. Ndipo kati no chirega tiisolve nyaya zvakanaka. Tagara paya. Saka zvakaitika maenderero zvokuti pakanga paine njiva dzaichengeta mwana uyu akanga achengeta njiva dzoti hangaiwa. Saka aidzifarira. Saka hatititengereki hangaiwa hangaiwa atakwa. Saka pane hangaiwa dzakabveri 4 dzakanga takatenga ndoti no saka ndakambotenge mbudzi pandikamboya ndine 3 years. Mukatenga mbudzi muchiita mbudzi dzakaita 2 asi handizogona muno kuti kuita gogo kuti mbudzi dzangu dziri gogo vari kuti mbudzi takadyiwa nemapere. Saka takazotenga hangaiwa anga akura pamwedzi iyoyi yakanga ari muchikoro. Saka maita tagadzirisana. Ndikati mbume akabva mamiri akaita panapa ngatizokerai kumba. Ndikati unomhanya sei? Tarirai kana ndakumhanya ndakutosiya mwana ndakaenderesa mwana understanding asi ndakusiya. Saka takatanga kuita chakukonana. Saka mudzimai aiona but akasara kutaura manje kuti ndiri kunzwa zvakaita sei. Ndabva ndamutora ndikati aiwa mangwana aende kwasekuru kuhanzvadzi yamai. It was about 25 kilometers. Tora bhasikoro. Taenda ndadhora asati aswira ikoko. Saka ndiko kwakazotsanangura manje aiti no zviri kuitika zvakadai tsanangura. Nyaya iripo ndeyekuti hamusi kuona here kuti vanhu vari kutya, vanhu vari kuvhunduka. Pane zvinhu zvinotomira mushe. Ndakati chii zvinotomira mushe? Ndakati no iwe ngatidzokere. Takadzokera. Dhera takadzokera aifanira kunge achienda kuna tete wacho kumba kwatete kwaigara mwana. Kuzangati no ndoda kuenda kunoona kuti kwaigara mwana kwakaita siyana asati kusvika. Saka dhera chiroro ndakabva hauswiri nhasi takutokwira. Takakwira mapasti 2. Tadzokera kusvika taenda kuHarare. Tasvika kuHarare ndabva sama nini pane zviri kuitika kwambiri. Mwana ndiri kuona maimages, ndiri kuona maillusions. Saka ndoda kudzokera kumba. Ndagara ndiri kunoka handisa zvakanaka. Saka ndabva takagara takwa 7 days ndiri kuwana. Ndakadzokera
mudzimai akabvasara. Ndakadzokera ndisvike pamau ndakaona mavision. Saka ndainzwa kutaura mukati menzeve dzangu, ndainzwa shoko, ndainzwa izwi remwana, ndaiona nyadzota matamburiro akaita mwana, kuchema kwaita mwana, urohwa kwakaita. Saka ndakasvika ndichiona guku. Saka ndasvika it's about 2 kilometers ndakafonera mukoma Russia. Bhosi ndakanga ndaudza kuti tabva kumusha mwana akashaya takadai havana kuuya ivavo. Ndakabata ndichauya kuprus kwenyu kutiloni ndokuudzai mafambiro atikaita. Saka tisati ndaendako ndipo tikadzokera kumusumbi. Saka ndisati ndasvika kumba ndipo ndikafonera mukoma chiva kuti ndakudandi. Vakakasha mara. Zvakanzi wave kudandi? Sei? Ndikati ndiwandiri nezvo ndari 2 kilometers ndisvike. Ndakasifonerani. Taurai aigara nemwana. Ndikati ndadzoka. Ndiri kuno kuadha. Vose ivava vaikasha mara. Ndasvika pamba. Mai vakavhunduka. Kumablessing vakavhunduka. Matete vangu aripo vakavhunduka. Madzoka. Wakanaka. Ndikati panapa muti wakanaka. Ndabarirwa panapa. Ndikanzi no. Wakanaka. Ndikati mai. Ndauya ndinazonzwisisa mashakiro akaita mwana ende mwana chii chakaitika pamwana. Kosi zvandikuona. Ndikuona chi mai akabvati kana kudaro usunoti mwana aya panapa akarohwa. Ndakumwa mushonga. Ndikati mai panguva ino kana makamwa mushonga kana uri padhuze ndogona kupai mari yacho unotenga munhu. Ndakati chitunha mai. Pauya muzukuru wamai uitosi uyo aifamba nemwana. Akaenda nemwana kuchipatara chitsungu nekumaprofita aifamba nemwana. Kabva auya pamwe nemudzimai wake. Saka vakaya vachikakanike kakunyangira kuti vanzi kuti pane mashoko. Ndikati aiwa musaitinyangira ndiri kuonai. Uyai mugare pasi apa. Kana muda kuteerera mumwe hamuteereri. Abva agara pasi pa. Ndati iwe tosi. Ndiri chokwadi chakaitika. Ndikati hatitozivi. Ndikati handiti watadza kutora chokwadi. Ndauda kukuudza chokwadi chakaitika. Mwana wangu akarohwa kukicheni. Ndakupinda mukicheni. Bvunza mama kuti handati ndapinda mukicheni kubva ndasvika pana. Asi ndiri kunzi kune mugoti wakarohwa mwana wangu. Ndakatora mugoti ndikati uyu wakatyoka. Apa ngwari mugoti muhombe. Toziva vakati bamunini munoprofita here. Makaudzwa nani? Ndikati handisi kuprofita. Asi ndikutaura kuti munhu akarohwa mwana wangu achaka mugoti. Ende mwana wangu akatyoka uroko. Apo nechiapo akatyoka mbabvu. Akatyoka musana achirohwa nemugoti. Akatsikwa. Akatanga kubuda ropa nemunhu. Hembe yakanga ikapfeka inga iri fomu yegirini. Mbaya dzaweni ndiri papi. Ndichibva panapa handina kutora padzaweni ndakasiya kuita iwe toziva pinda mumba maigara pana dzaweni. Titora sheti yakati. Ndabva pinda munhu akati iyi sheti. Vhura sheti haina ropa here. Ropa rakabva kupi. Mai vakasimuka. But ndoda kuzvura. Toziva akadhimita. Ndinandi bamunini muita kunge muri kuprofita. Ndikati kana ndiita kunge ndiri profita sezvina kutaura iwe. Ndiwe aifamba nemwana. Ezvinozvi ndinoda kuti ndiende newe. Mwana arohwa pana wakaenda naye kuprofita. Ndoda kusunga newe ndinoprofita kwako. Atasunga nguva iyoyo tabva nawo muprofita wake. Kabva akasvika kuya nemwana pano.
ndakataura kuti mwana uyo marwero aita mwana hararamba ndikatoziva sezvina kutaura saka ndaitya ndikati waitya ndikati pamuni ndaitya ndikupa ndikasimuka ndabva ndaenda kupolisi ndabva ndaripota saka it was a month after ndaviga mwana